Sekulu lego makadi sekulu sekulu apa ndakumbira foni ka handiti handina foni kozino saka ndatokumbira foni but ndangoti reka ndikumbire ndikusendera message sekulu message iripo mozandire kuti chii moziva vana vamukuru baba Mike vaya vekumhiri ukalunde uko handika kozouya Dhagi andimomuziva uyu mufana waida kumbonoita chisodha uyu akakoniwa kumanya kozouya Absalom uyo kumbonzi hanzi waifudza mombe dzekwa muvhangeri kozouya Ramios handika right Ramios kozouya futi uyu muzukuru womudhibhisi andimomuziva anonzani uyu Grimo vanhu vose vavo sekuru moziva kuti ndovakunda vesekurita hlava vose kwai uningi unoridza hlava kupi ini ndazoone ko vanhu vaungana zvesekuru padhibha paya tichiridza hlava ini ndingazozooneka kuti ndekumberi kwavo kuseri kwekuseri kure kure ndakumbira foni rega tidzosere munhu foni yake hati hamudi kunditengera foni kule